vakomana vari kuzama kuda kuzvibatanidza kana kuunita nethe prominent and the leader of opposition munyika yezimbabwe Advocate Nelson Chamisa voya vachiudzawo magara moyo, voya vachipawo challenge yekuti panapa vanyasa kuona kuti awa munyika yezimbabwe these guys avachatombotoleretewi, avachatomborangarirwi, avachatombofungiwi. Vakomana vese vai kubva kunana Usman Nuve, vanasingizo Chabangu, vana Douglas Monzora vachizoseterwa size yavo chaichai. Sara pina mashuka anobuda nyorwa panapa ndodobva subscribe or like on the bell. Kutopina panapa iConsent Citizen amudanyira chiti, Dear Zimbabwean, do not be fooled by those forcing to unite with Advocate Nelson Chamisa. If they truly want unity, they should unite amongst themselves and go to stop the Chinese from destroying Boterekwa mountains. We all know that they are already in unity at Chitepo school. Ndo mashuka anobuda oposta that picture ramuri kuona rine vakomana ivo vakomana vanozikamwa vacho vari kuda kunetsa kana kuda kuomesa musoro kana kukonzeresa ave opposition, vakuda kuzama kuda kuya vachiinfluenza Advocate Nelson Chamisa, vachida kushanda naye, aiwa vachida kuti vamujoinise mukuru yavo. We don't know their agenda. Vauda kuzama kuda kumupendawo black kuti aite usavo, kana vauda kuzama kutomukwadzisa chaiko. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko kukomana ona chipuwa challenge vachinzi aiwa kana muda kungoisa chinji munyika ende munostopa machaina ari kubotereka uko. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinako comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.